Okay, guys, no funga sadamboya kwa muri. This issue. Mugari kwa kundi uze papa shamu kufunga. Nata anifungo andi kwansi kusumisa munu. Nda imfari na nitumfari. So, my decision. Kana ndanya so boy kwa zaka nyanya. I think mkini nifunga ndi uta drama. Nduwe na papa paki. Nchenga roga. Ombo teka chitu mwachiri pa mapao. Kundi bila ufumu wangu. Guys, ndeta ndudi, help me before I react. Kuna muna yuko yitu yudu. Andikasha yitu yungu. Mamu nyo, that better that car. Kupa mainga, my wife. That yungu, tora munu, kutura property yangu. Wele, poza ndanza, akuta ndandi sungwe. Endi kwa nisungisa. Nja bisa beu, nubo yon jipa mapanze. Guys, nopa ni ya wombe. Help me. Kana pane mapurisa ni masoja. Please help me. Lipa tight. Before reaction. Thank you. What is good, guys? Welcome back to Craig Marsh. If this is your first time joining me on this platform, but you know you're looking up, please go hit the subscribe button, turn on your post notifications, like the video, share the video, never more. Could you ask you to teach you around Zimbabwe? So, maona video ra Kapfupi achitaura kuti ndichazviuraya zvangu neroka kana munhu akandibira asinodzosa zvakandibira. Yairi pana apa Kapfupi akabirwa mota ya imukadzi wake amainga. I think tese toaziva amainga. So izvezvi akatsamwa kuzi upfumi hwake hwese hwaakashandira kubva kare pakatanga nezvekomedi kusvika nhasi wabiwa. Ever since vakapesana na Shugeta zvinhu hamawani zvakangomomerwa family. So pana panguva ino atori panguva yakaoma and vanhu vabva tanga kususpecta Shugeta kuti maybe ndiye anogononga akava mota yaakapfupi and vamwe vari kuti Shugeta ninge akarara nemukadzi wa Kapfupi kudarera, I don't know. So nyai itori serious in the pakatoi. So let's pray for Kapfupi kuti zvinhu zvidzokere munhu nezvanga zviri kuzvizvi mawana akaipa. So ndichakurudzira video ra Shugeta achichema ari mumota make angashidza song yake nyowani na Master H iri kuriliswa mai manje. So I'm going to show you the video. Asi nyai pairi chepo ndipe kuti Kapfupi abirwa mota yemukadzi wake then vanobva tanga kuti anenge Shugeta. So Shugeta futi anenge atorawo pamawani because pavideo iri anobuda achichema achiratidza kubatikana neumwe wako vaimboshanda vese naKapfupi. So ndichakusiirai video asidanonyotaura but make sure wasubscribe panapa ndopatokupanyadzo nadzira nyaya dziri spice nyaya dzike dzichitendera around Zimbabwe zvekugara usubscribe walike and then ubva kulifa comment uzokubata futi parimwe video rinotevera. Kundi siya uchenda na uyo.
Matana matrufu nufa, suvarika pisa, jango sana kunaya.